So ngoma ndapinda ndiri muhwani 8 ndichivhura hombe vanhu vazongotawite chapu ndirwo nemauto vafambi vamadeko avahalambuloko chinswa. Welcome back family dzemangoma zimdanso to the world. Patinokupai chirongwa chezviri kuitika mumangoma emuZimbabwe. Nezuro takaona kuchiintroducwa mamwe mayuts ari kupisa zvekudaro Khonangale Jnr na Irie outa marondera. Vapfana ava vaipisana size vachidzorerana zvakasimba. Ava vapfana vane mapunchlines ivavo. Ndichakusiyai muchiona video racho mozondiudza mega zvamunofunga. Toda kuti mutiudze mucomment section kuti anoenda nechimuti ndiIrie here kana kuti ndiKhonangale Jnr. This year pakayipa clush uko kuchanofa munhu chaiko chaiko. Hanzi kufa kwemurume kubuda ura tiri kunouona clush. Tangosara ne1 week chete. Musadhibheka kuti kuna King Alpha aka Kadiki Nangwere Diki avo vari kupisa futi mumastreets ma1. Ndisingade kukupedzerai nguva, regai ndikusiyire video iro ravaidzorerana vari ku Star FM nezuro vana Godfather Temboman. Thank you kune vari kuti support. Ai dziri kupisa dziri boili. So kane malines katrenike mafanzi 240 joza kanosvika nhasi katreni kanomhanya kanovhurira zvekuti unogona kuzotumira ndikati yo kakatakura malines no majoksi akadi zvemavhainzi kane kavaibi kane kadhati kane kabalansi saka kane kadaiti chapu ndirwo nemauto vafambi vamadeko chinswa itsi chinswa Godfather kana kuti tembo iye makandipa isembo aimba zvokafa kunge dembo chamutyora stikiwa mabondo kwaiye handina kugutsikana tembo demangondipa mukana iyo ndoimenyese banana inopasa chinembe namoyana. So bhazi raundi nerimwe patani rekumhanya ngoma kunge bhuju bandani but biri ndiyo ikufamba mbichana mberi tinosvika takaiza amana ndati istripalo takaiza nedzungu atichina level redu rakachinja terirango kadzatenge tichipinza malevel tichatosvika anenge anawinza. Mina handipilenge dhodha kumangoma futi uko skupepa eti mundoribvisa zimutsipa mozofamba mugeto muchititi ndakayipa nenge zvangu ini manje ndichitonga simba kuti hanzi fanika homba vaudze tinosangana kugomba ipapo ndiripo pamangoma ndichipomba. So hamungatange nekuseza madhara asvika ndatika pasi munopagara zvinoda slow sechibaga ndadyara chobuda tomira munopagara. So ndike zvangu ini ndichimhanya ipapo mutupo ndinoera amukanya eti mundinorova riri zonya ipapo ndichisvika ndichikwedza forogonya ndichisvika zvangu ndichibhamba papo hanzi uri zimuke ndobharuta hembe kk ipapo ndichisvika zvangu ini manje ndichijosa ndiri patop handisi padhauni ndakaiza msandionese chidhauni ndiri kubvira ese kamatauni ndakutoda tsvimbo pamwe chete kane crown saka zvandirini bhuru remarondera kutongopinda mugemu ngoma ndichivarovera vanegodo ndiri chigogodera kutongopinda pakutanga imi mozotevera musandirete sori musandiandarete kandiona ndakaiza nakumbopusa kwete ndopedzera kokote nemangoma chete ndarira kwese even nekumacheke chinswa ufuni ako kuhamba kwachivhayo ini manje handishande muchigayo ipapo ndichipinda zvangu ndichityora mauto aimbe zvakaora. Naona